Haleluya. Zviwerengo zvedu zviwiri. Chiwerengo chekutanga 2 Kings chapter 4 verses 4 kusvika pa 13. 2 Kings chapter 4 verses 4 kusvika pa 13. Madzimambo wechipiri verse 4 chapter 4 verses 4 to 13. Yechipiri yacho Acts chapter 9 36 kusvika pa 42. Kana kuti Mabasa chapter 9 verses 36 to 42. Ndichatangisa pana madzimambo wechipiri pa verse 4 chapter 4 verses 4 kusvika pa 13. Kana madziwana mugobva mopinda mumba, imi nevana venyu mupfuge musiwo, mugodira mafuta muhari idzodzo dzose. Kana hari ichinge yazara, mugoigadzika parutivi. Naizvozvo mukadzi uya akabva aenda kumba kwake, akapfiga musuwo wake, iye nevana vake vari mukati. Vana ndokumugamuchidza hari iye achidira. Kuzoti zvino hari yekupedzisira yazara, akati kumwanakomana wake, ndipezve imwe hari. Iye akati kwaari, hapachina imwe hari, dzose dzapera. Mafuta aya akagumawo kubuda. Ipapo akandoudza munhu waMwari uyu akati, chiendai munotengesa mafuta, muripe chikwereti chenyu, mugorarama nezvasara nevana venyu. Zvino mumwe musi Elisha akapfuura napamusha weShumei, paigara mumwe mukadzi akanga akapfuma. Mukadzi uyu akakurudzira Elisha kuti adye zvekudya. Zvino nguva dzose kana Elisha achipfuura napo, aisaukirapo kundodya zvekudya. Mukadzi uyu akati kumurume wake, inzwai, ndaona kuti uyu ndiye munhu mutsvene waMwari, uya anogara kupfuura nepano pedu. Tadini kuvaka kamba kaduku pamusoro pedenga remba yedu, kakakomberedzwa norusvingo, tigomuisira mubhedha wake imomo, netafura rake nechigaro chake, nomwenje imomo, kuitira kuti nguva ipi neipi yaanenge auya azopinda imomo. Zvino rimwe zuva Elisha akasvikapo, akapinda muimba iyoyo akandowatamo. Akati kumuranda wake Gehazi, daidza mukadzi uya muShumei. Kuzoti amudaidza, iye akauya akamira pamusuwo wake. Elisha akati kuna Gehazi, zvino chitaura naye uchiti, nhai veduwe, onai kamakatichengeta zvakanaka kwazvo. Ko zvino chinyiko chatingakuitiraiwo? Munoda kuti tikurevererei kuna mambo here, kana kukurevererei kumukuru wehondo? Iye akapindura akati, kwete, inini ndigere hangu zvakanaka pakati pehama dzangu. Tichatendeuka kuenda kuna Acts anova Zviito chapter 9 kubva pa verse 36 kusvika pa 42. Musoro weshoko uripo unoti, Peter ari paRidha nepaJopa. Zvino paJopa pakanga paino mukadzi aitenda shoko raJesu ainzi Tabhita. Muchigiriki zita iri rinonzi Dhokasi, zvinoreva kuti mhembwe. Iye akanga akashika kwazvo pakuita mabasa akanaka nokubatsira varombo. Zvino pamazuva iwaya iye akarwara ndokufa. Vakati vakumugeza vakumuisa mumba yepamusoro. Zvino guta reRidha zvarakanga riri pedyo neJopa, vadzidzi vakatuma varume vairi kuti vandokumbira Pita kuti auye vachiti, kurumidzai kuuya kuno, musanonoka kwete. Ipapo Pita akasimuka akaenda navo. Akati asvika, vakamuisa kuimba yepamusoro. Chirikadzi dzikamira naye dzichichema. Vakamuratidza mbatya dzose dzokupfeka nedzokufuka dzavakanga vasonerwa naDhokasi achiri mupenyu. Zvino Pita akavabudisa panze vese, akapfugama pasi akanamata. Wakatarisa kwakanga kuine chitunha ndokuti, Tabhita, muka. Tabhita akasvinura meso ake. Zvino Tabhita akati achiona Pita, akamuka akagara pasi. Pita akamubata ruoko rwake akamusimudza. Akadana vatendi nechirikadzi iya ndokumuisa pamberi pavo ari mupenyu. Zvazvakazivikanwa navanhu vose paJopa, vanhu vazhinji vakatenda kuna tenzi. Pita akagara paJopa mazuva mazhinji, aigara nomusuki wamatehwe ainzi Simoni. Aya mazuva aMwari kuvana vaMwari akagashirwa noti paupenyu. Amen.
pamusoro mfundisi mchingami, pamusoro muparidzi wangu, pamusoro sangano dzvene raMwari. Tinoda kutenda mazwi, tinoda kutenda nekuti koka kwamakaita imimi mfundisi mchingami nesangano renyu. Isuo I believe kuti vamujaji vanofanira kutaura kuti Mwari akaparidzawo nekutaura kunesu. Migowe yamakawana yeshoko raMwari isusu takaiwana. So Mwari handi zvenyu megaba kuti makabenefita, nesuwo takabenefita. Amen. Toda kutenda zvakare on behalf yevamwe vangu nezvipo zvamatigashira. Mwari wakuropafadzei pamusoro pezvese zvamuchaita paseketi ino iyi. Ndinoda kutaura mazwi mashoma, if not 20 minutes tichibva tapedza hedu. Amen. Dai mukaita hold on just for 20 minutes, I will do that. Asi ndine mazwi andoda kuti ndipe musoro wekuti Mwari haarozvi chemunhu. Mwari haarozvi chemunhu. Ngazvipinde mumwoyo wenyu izvozvo kuti Mwari haarozvi chemunhu. Ukangoita a good deed yabva pasi pemwoyo wako, Mwari anokwanisa kuita return. Amen. Old Testament kwatawerenga kune mudzimai paShunimi anga aine murume wake Elisha nemuranda wake Gehazi waisipfuura nepo. Iye ndokuti darika inde pano muone zvekudya. Amen. Saka nguva yese yaidarika waisidyirapo zvichigadzirwa nemurume uyu nemukadzi uyu. Asi rimwe zuva mukadzi akasimudza pfungwa yakapinza. Iri isoko kune vanhu vevarume. Imwe nenguva hationi chikomborero chemadzimai kutipa zvimwe zvinhu zvichazonga zvichisimudza zita redzinza. Amen. Amen. Varume tiriko here. Haleluya. Kana muriko, mukadzi dzimwe nguva nechinhu chinosimudza dzinza rako, usamudherere mukadzi. Amen. Amen. Saka akapa zano kumurume wake kuti izvo munhu waMwari anopfuura nepano nguva dzese. Ngatiregere kuti angopfuura chete. Ngatiwake imba iri pamusoro peiri, upstairs. Munoziva kuti uyu anga ine down floor, awa kwakuwaka upstairs, kwakugadzira mubhedha nemagumbezi acho ekuti kana pawaisipfuura hawachapfuuri. Amen. Imwe nenguva tiri kuita miss izvo Mwari anoda kutiitira zviri so great. Haleluya. Saka Mwari haarozvi chemunhu. Nekudaro rimwe zuva wakati zvatora nguva nemisi, akati kuna Gehazi muranda wake, tidaidzirewo mudzimai uyu anotiitira zvakanaka, timubvunzewo kuti hapana here chatingakwanisa kuitawo isusu weku department yaMwari, iwe uri ku department yemunhu. Amen. Kuti tingamurevererawo pamwe anenge aine mhandu dzakawanda, isusu tinoreizawo ame yekumuprotect. Amen. Kwakumubvunza kwazi inini necommunity ndigere zvakanaka. Amen. Ndigere zvakadini? Zviripo mushe. Hapana chekureva. Uyu Gehazi ndokunga acherechedza kwanzi hawana mwana wemukomana. Saka wabva kuti ndipo pawakabva kuti
tichati uwe nemwana wemukomana. Haleluya. Nekudaro Satani wakada kuizama kuita maminya uku kwa kuuraya kamwana kakaenda na baba kotema miti kwa kubva kangorwara musoro ndokubva kafa kamwana kaya. Baba kwa kuuya kokaisa pamakumbo mudzimai ndokucherechedza akati kwakutora kamwana kwakukwira nako upstairs kwakoradzika kamwana kakafa pamubhedhi yomunhu waMwari. Kwakuti kumurara ndipe dhongi ende iwewe rowa dhongi stereke rimhani ndisvike kumunhu waMwari. Uyu ndokuona ari kuuya kwanzi kune rugare here, kukanzi it is well. Amen. Ama kana taona matambudziko tiri in relationship naMwari tine mazwi kwete urombo atinotaura akati it is well with me. Amen. Hallelujah. Uyu kwa ndokusvika kana uri pamariro hauzoshaiba masoko eweakness ekutaura. Ndakamuti mundipere mwana. At this stage mwana akanaka kutombofamba kuenda na baba kwakubva afa. Elisha kwa ande ikumba. Of course akanga atuma ake Gehazi wakazokanganisa ake ezvekuita. But asvika Elisha akatsiwa pamusoro pemwana. Amen. Kanomwe mwana ndokumuka. Mukadzi akati ndazoziwa zvino kuti muriwo munhu waMwari zvemazviro kwazvo. Mwari Haarozvi Chemunhu. Whatever did you do chisina makuranganwa nechechi uchiitira Mwari anochirangarira. Haakupiba exactly zvawakaita iwewe, asi wanokupawo chimwe chinhu chikuru icho chinotaura community, chinoziva necommunity kuti zvezvemazviro kwazvo tinoziva kuti unoseva Mwari Haarozvi Chemunhu. Taona nyaya iyi yemudzimai paJopa aisonera wanhu, anga ari tera aisonera wanhu zvinhu zvekupfeka ndokupa nekugwera warombo. Akarwara akabva afa. Chinzwai community, kana vanhu vari kufamba naMwari vanoziva zvekuita. Amen. Hallelujah. Wakati kwakurongedza Dorcas waibva wati tumai vanhu kuJopa kuna Peter, kune munhu waMwari ariko, tumai vanhu. Peter ndokusvika mamuisa papi vanhu vari kuchema kuti ona izvi zvatakaitirwa nemudzimai uyu. Peter ndokuabudisa mumba kwakunamata kwakuti Doka muka. Doka akamuka ari mupenyu. Mwari Haarozvi Chemunhu. Amen. Mwari Haarozvi. Ndiri kuda kunyengerera mwoyo watendi wese kuti haikona kumirira kuita chinhu chekurongedzwa nevanhu. Mweya Mutsvene anonongedzerawo zvekuita. Usazorambe bakuita. Amen. Usazorambe bakuita kuti vanhu vanozonditi kudini, nharaunda inozoti kudini, asi a good deed Mwari anodzosera. Amen. Hallelujah. Mwari wemasimba ose ngaatibatsire nekutikomborera. Munhu wechitatu watakutaura naye ndiCornelius. Aigarawo munyika iyoyi yePalestine, asi ari mukuru wemasoja yehurumende yechiRoma. Ainamata achipa zvipo kuvaRoma.
rimwe zuva mutumwa akamushanyira achiti, Cornelius, zvipo zvako neminamato yako zvasvika kudenga. Tuma Peter ari kuJopa auye akurigadzirire revival paumba pako. Amen. Haleluya. Mwari wekudenga ngatibatsire. Vanhu vakauya, vakatumwa, vakauya na Peter. Asvika Peter, iye akaunganidza mhuri yake neukama hwake. Peter akashumaira. Chandinoziva chinonyanya kuitika pane zvekunamata zvino izvi, munhu haagashiriba mweya mutsvene asati abhabhatidzwa nemvura. Ameni. Varume makubva matonyanya kurara. Tsvene wakaburuka vanhu vasati wabhabhatidzwa. Haleluya. Mwari wekudenga ngati itire nyasha tizive kuti Mwari haamborozvi chemunhu. Pese pauri pacommunity kana ukaitira vanhu zvakanaka haudzosoreba. Zvino chinoita wakaipa anoda kutipa pfungwa kuti dai anga andipa iyi mari. Mwari anoziva chimwe chinhu chiri very important kupfuura kupiwa mari. Varume tisazova nementality yeuslavey yakadaro yekuti everything chatinoita ngatipiwe mari. Mwari kana akupa another thing, chionai kuti ava vanga vari kupa chikafu asi Mwari akavapa mwana. Haleluya. Uyu akanga ari kusona hembe, achipa hembe asi akapiwa upenyu. Cornelius aipa zvipo neminamato kuna Mwari asi akapiwa kutendeuka nekupiwa designation yamweya mutsvene. Saka munaziva kuti always give above what you have given. Amen. Saka Mwari haarozvi chemunhu. Ndokumbirai kuti maridzo yaguma pano yekuti Mwari haarozvi chemunhu. Ngatisimukei. Ndokumbirawo muchachi wana. Tinamati kuna Mwari wakatendeka. Tinouyazve kwamuri makuseni ano. Tinokutendai nekuti tarara tiri mupresence yenyu. Tiri kutenda nemharidzo yauya kwatiri. Tiri kutenda nemharidzo yatapiwa naReverend Nyagato vachitiudza kuti Mwari haarozvi chemunhu. Iye anototipa kwazvo. Asi kana tisina haakumbiri kana kuti haakakariri zvaasina kutipa zvatisina. Toda kutendai Baba nemharidzo iyoyo. Toda kutendai nekudzidziswa kwataitwa kuti it is better, zvakanaka kuti tipiwe kana kuti tipe kupfuura kupiwa kwataita, nekuti Mwari anozotipa marewards. Tiri kukutendai Mwari, tiri kutendai nesangano rino, tiri kutendai nevanhu venyu varara vakasvinura, varara vachinzwa shoko renyu, vachidzidza nekudzidziswa. Tiri kutendai nevafundisi vese, vaparidzi vese, vaimbi, congregation yose yanga iri pano. Tinokutendai zvikuru. Mumbiri yaJesu Kristu tenzi wedu. Amen.